Want that one? Right. Hey. Yes. Inenungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Hama dzinodiwa tinokukwazisai vari kumachivimana ndofunga patiri kukuwanai muri vapenyu. Tadzoka zvekareka ndofunga muchiri kurangarira nhau yatikakupai yemukomana aifambwa nenyoka achiti anokumbira rubatsiro kune vakati aiwa Drewmas media regai ndinokubatirai basa ndovatauya navo nhasi. Asi chaitika ndechekuti tawana mukomana achinzi akatiza pamba achiti apa chatogarike handichakwanisi kugara saka apotirawo kune vamwe sahwira uko kwaari kunzi ari kuramba kuuya kumba uyezve sahwira vacho vari kuramba kumuririsa kuti abude kumba. Ndokwatati tifambe kase Drewmas media tinosvika pamusha tinzwe kuti nyaya dzacho dzakamira sei nekuti susu sekuti dana kwavaita ndo zvatavinga. Rangu zita ndinonzi Tando Class ndichifamba naChihera. Makadi Chihera? Ngiyaphila unjani Sokostina? Hayi mina ngiziphilele. Hayi kuhle nxa uphilile ngiyalibingelela amahlaba ezulu. Sesiphendukile phela kolunye uhlelo lapho esake salinika lona kokuqala sisithi kulomfana ohanjwa inyoka sithi kakwazi ukuthi inyoka yangikhona ivela ngaphi. Kodwa namhlanje siphendukele update yenu phela silitshela sibuye lo muntu ofuna ukuthi encedise imuli leyo, ofuna ukuthi encedise umfana lo ohanjwa inyoka. Sithe sifika lapha ekhaya sathola ukuthi sihamba lo muntu oncedisayo sathola ukuthi hayi umfana kuthiwa ubalekile kalala ngendlini uye lapha angakwanisi ukuncedwa khona kodwa ukhanya ingani ngabantu abazanayo lo baba wakhe. Sithe sihamba khona ngale sathola ukuthi yena umfana wangikhona kade engasafuni ukuthi ephenduke ekhaya. Lo muntu lo kade sithi uyancedisa kade engasafuni phela ukuthi emrilise ephenduke ezoncediswa. So sifike sazama ukuthi sikhulumelane labo ukuthi umfana ebuye ezoncediswa ngumuntu lo okade efonele Drewmas media wathi hayi mina uhlini indaba le ngiyakwanisa ukuthi ngiyiqede. So namhlanje sibuye lo muntu ozakwanisa ukuthi encedise phela umfana engahanjwa inyoka. Sezvopata svika pana mbuya vangu vachiti nini ndogona kubatsira hanzai wakati chakubatai kumatare saka isusu regai tisakupedzerei nguva tifambe kane mukomana GOGO vanoita basa ravo. Tafamba naGOGO NZOU vaite basa ravo tione kuti zvichafamba sei. Njengoba ekhuluma sokuthi sithe sifika khona ngala kwathi hayi thathani umntwana lihambe laye bagcine bevumile phela ukuthi simthathe sahamba laye ngakibo lapha kade baleke khona. Wasesithi hayi okuningi lizazizwela lapha nxa umoya usukhuluma. So lina asifuni ukuthi siliqedene isikhathi senu manini phela singene phakathi enkundleni sizwe ukuthi kwini okwenzakalayo. Asisenguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Siga yo kwa mshapenyu. Kwa mufu. Aiwa kuzanyati. Lo isa shambaya kwa mufu. Nyaga mo. Ati masana. Nani mtenda kutambira kote kazi. Sakati mo. Kutoka hiyo. Mungu maziwe. Msoni tu mtao ngona kwedu.
Mtupo ji. Nyati. Samanga. Unashara. Hiyo tunataka kwa nyati. Chikae wangu yuko. Kwa nyati mchitenderawo. Basabda kubatwa, ukiruda kuitwa. Nachireta pera kwa masango mukati mumatumba yenyu. Saka kuti kune rinenge ririko. Rinenge chidzudza nekunetsa nekutambudza. Saka isitapinda mukati metumba renyu. Muchitenderawo zvakare. Tigone kurobatawo nemi pamwe chete. Yemudzimu wekwanyati. Yemudzimu wekwana NZOU. Yemudzimu wekwamhofu. Mubatana kunze ikoko. Basa rogona kunoitwa pamwe chete. Mujekeserana moyanana. Chiri kuda kugara kuwana. Akaipindura tiri kuramba. Aiyambisa maoko. Kuti mudumba rino. Pamusoro mukendera kumbotora muchembere wedu mukunze uko. Ndipo patinowana vanasekuru vemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba. Vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muchauna arangero. Tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana emkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera. Kutoshora. Unozvivharira. Nzira idzi. Nzira dzimwe chete. Samanyanga nekuzvidziva nekutambira isikunukai kuti tipone ndozvatiri kufundira. Mira chini. Nyati. Mushamuri mune aranga neimba rumwe mushaimba zvishoma kuona kuti tikutsvaga nyaya yacho yatakaunganira pano ndinokumbira kuti timboimbawo zvishoma muchangotedzera aise kuimba kwandaita nayo. Mbuya neanda waitamba negazhiri kamambo musango. Mbuya neanda oye musango. Mbuya neanda waitamba negazhiri kamambo musango. Mbuya neanda oye musango. Mbuya neanda waitamba negazhiri kamambo musango. Munditakure oye musango. Mbuya neanda waitamba negazhiri kamambo musango. Aitamba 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 negazhiri kamambo musango.
musango. Aitamanika shirika mambo musango. Aitamanika shirika mambo musango. Aitamanika shirika mambo Aitamanika shirika mambo musango. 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 Pasipaiterima mundoro, pasipaiterima mundoro, pasipaiterima mundoro, pasipaiterima mundoro. Urinda bvira kushedzera mundoro, pasipaiterima mundoro. Chingurinda bvira kushedzera mundoro, pasipaiterima mundoro, pasipaiterima mundoro, pasipaiterima mundoro. Mundoro, pasipaiterima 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 mundoro. Simoko. Ikazwa itate guru. Kazwa isamanyanga mukahuru. Utayi wakanai mkuru wangu. Sitwa kudana itigere mukati medumba rino. Ndichirira ndirini chana zukuru chenyu mwanomera mho. Utayi wakanai tate guru. Ndisitwa kudana itigere mukati medumba menyu ramunoraramira. Munoraramira mwenyu. Utayi wakakupwere zikukudanayo mukati medumba radzo. Tikakumbira saizvozvo mukatitendera. Utayi wachisimuka ine homwe yangu mufambe. Zvino tasvika mukati medumba rino. Takutokumbirawo imi mukumhepo. Ndimi munoziva ratafambira. Isu tiri vanhu venyama hatina ratinoziva. Vose rada kuitwa takusiya mukati memaoko enyu. Utayi hwakakumhepo ikoko chibatai rinobatika. Chakanaka chivakwe, chakanaka chigadziriswe. Hondo nemhiringwa ndo zvatiri kuramba. Unai makore atakurarama asiyana nemakore amakararama makare. Iko zvino angoma zvake mazvake dzango nhamo bedzi wangoromba hondo nemadzudzo hakuna chichafambika. Kwere dzangorarama dzichichema panyika. Asi vana kana vachinge varangarira nekuziva kuti aiwa kune vakuru variko, aiwa zvinenge zvakanaka, imi mukamuri kumhepo ndimunoona nekugadzirisa. Chivaratidzai vana ukuru hwenyu munoitawo manyemwe. Kashire tangamire. Aiwa tinotenda.
Izozo. ndikurukure nawo nonondinzwira kakamuofu kaenda ndikudadada saimba nanandi machangamire kakakakandimimamamandipano ndiwo ndasvika mukati memusha wenyu nandi tinoti makadini imiwose ndiro zvakamiri ndiro kaka mamandidana mukati memusha wenyu kaka mukati memusha wenyu mune mhirizhonga nandi mukati memusha wenyu kaka mune hondo kaumu hera ye akarika ndikutsanangurire kakaumba rume nandi mukati memusha uno kaka mune mhepo irimo unondinzwira kaka wandidana zvako nekuti dai wakandidana kakatanga ndadzika muno kandadzimura hondo unondinzwa ndochizotekaira kuti ndigadzirise nhau dzako dzatakagarira pano nandi ona cherechedza nhau yako kwayakabvira unondinzwa kaka ndikuyeuchidze mukati menzira dzako mukati mekufamba mukati mematare unondinzwira ndichatangira panhongonya pakasakisa kakadutu iri kakakususumuka kakakukumira zvaita kaisinasi nondinzwira ya ndaona waridzwa micheka yavhimika mukati memusha yako nematateguru nandi yeah ndikaona mapembedza pamusoro peropa rako kaiwe mukati mekufamba mukati menzira dzako nhati hondo yakazouya chanazukuru changu mukati mekufamba mukati mematare dutu rikauya rikateerana nehondo nemudzimu wako unondinzwa nhasi uno musha maitarima neurombwa wakutenderera asi riri dutu rakasumudzwa pamusoro pekurarama kwako unondinzwa nanhasi uno riri kutekaira mukati memusha chiri kudiwa bedzi inyadziso unondinzwa hongu ndaona maita chimisikidzo chechikara cheruwara rwerudzi rwenyoka nandi dikatatu ndaona ichitekaira mukati memusha uno unondinzwa kasi ndabvunza kuti zvakatangira kupi unondinzwaka kune vakuru vako vakanditi ayo isu takachena hatina chatakabata nemeno edu isu kupara kwatakaita asi nhasi uno vana vanotekaira vachienda kunopara rugare mukati mekupara ndoma vakaenda kunosangana nekunobata zvisina kupangama unondinzwaka bvunza kana une mubvunzo nekuti ndiri kuda kuti ndifambe ipapo ndichienda kumberi ndinopanzwa chateguru asi ndoda kuziva kuti muwakuru wangu nekuwanda kwedu ndini here nyakutsvaga inomutora naye ane dzimo kana kuti mukati mekuwanda kwedu ndati mukati mekufamba uchiita sei kuri kuda unoenzanisa matare ako zvakaenzana unondinzwa mukati merudzi makaenda kunosumudzwa mhepo iye vakafa vakanobata kusakapangama unondinzwira zvakunoteerana nedzimu rako nekuti kwese uchafamba chenjera kunonongedzwa iwe waenda kunotsvaga kuti ndakazvitora papasi zviri kuteerana nedzimu unondinzwaka bvunzisisa kana usina kunzwa kakandandada kuti matsira ako eusawi nenezvazvombo zvako kakaubotura zvishoma watura zvishoma wanochanurwa wotangisa nhau dzako nekuti vakweru vako vari kufamba vari kutekaira pauri handina kuona vane zvipomerwei bvunzane kuti ndinotaura handiregere nekuti pandiruda kusvika ndichasvika asi handidi kuti uzowane mubvunzo kumashure kwangu ndoda kuziva kuti ini ndakatsvaga chinhu here ndinoda kubata chakaiteresa zvandiri kutsanangura ndati kune hondo nandi yawakaenda kunofamba uchienzanisa matari unondinzwiraka ako wakabata asi kune mhepo yakasundaidzwa pamusoro peropa rako iri kuteera zvichienda kunobata kune verudzi vandaona matambudziko ese vasairira mukati memusha wachiti iwe wakaromba iwe unondinzwira bvunzisisa nekuti ndiri kuda kutofamba pakati penyama ndine nhau ndiri kuda kuti ndibuditsire pakati penyu asi ndichatanga newe muridzi wemba tichifamba
aiwa ipapo ndapandwa kuti kana vakandisimudzira hondo idzi ngadzibude ichokwa ndichamuri kutaura iwe hauna kuroteswa hauna kupiwa nodzi kune hondo ichauya iri mukati memusha wako ko wakadii kuvhika ndakadziroteswa ndikataura vanga uchimirira ini nditange ndauya kuzogara pamusoro pemusha wako kuti ndikudzimurire hondo idzi kuzvirapa wega ungazvigondo kana wapiwa kunzi hona chiri kuuyawo kuzvareva takutsenzedza kachati iwewe ugone kunovhara goni kana musuwo uchinge wakavhurika ichokwadi hope dzakasvika kunzi hona hondo iri kuuya vasimudzirwa hondo una mufanikidzo wetsvimbo yako yandaona yakaita seingaenda nounoita ruvara rwenyoka iri kupi iripo pano yakatakura uremu kuburikidza nematara wakaisa pamusoro petsvimbo yaunondidzwira heya ndati ndikudzimurire hondo nekuti vapenyu vari kuti une zvawakaenda kunobata kuti zvitambudze kwete asi ndati mukati mekutekaira kusengedzwa zvakafanana ndikakutenda unotsvaga tsvimbo yakadai ndideketera ndiita waziva kuti ndakupei handina kuziva ndiro kana wakuzonzi nevapenyu wakaropa iwe uchaita mubvunzo waita mubvunzo uchashaya achakupindura wauchada kuudza wese ane matambudziko achangoti ndiwe wakaita sei heya bvunzisisa zvinoitwa setsvimbo inzi ndisi ndichabata ndikuda vana vako vaviri mukomana ari kunetswa nenyoka nechiranga sikada chadaona wanditambidzwa tsvimbo iwe itorere tsvimbo ifaniriya nekuti tsvimbo yandakangorotaura ndiro tsvimbo yanga isina kuipa asi zvakazosengedzwa ipapo ndo zvisina kumira zvakanaka unondinzwira ndiro zvino zvomobayana muchinorwisana ka pasina mumwe chati akaenda kundopara nemaoko ake zvino hondo yenyu inodzimurwa sei ndosaka muko semuri taungana tinunurwe kana titosha kuti zviri kubvepi zvabvepi ine handina chandiri kuziva zvaupi babata netsvimbo yenyu ndinokumbirawo kaharanga kachangoti yarukei zvishoma kauye mubate tsvimbo iwe Tino, manya bani, manya. Tino, ya bani. Manya. kasina bvudzi musoro kachangoti yarukei kanopoterwa nemhepo zvakanaka gauye parutivi
Right. Hey. Yes. izvozvo makadi ndiro changamire ndizvozvo ndatendwa zvangu asi ndoda kuti muchivatsanangurira vana ava kuti nzendo yavo yajeka nekuti basa ndaita ndiro mushonga munotsvaga ai zvipfeko zvavo muuye nazvo Muri yangu
Ndiroro ndadinzwa changamire. Ndiro. Munoita nguwa nenguwa. Ngataye waka. Ndoda kuona unotsikira musha wangu. Anoda kutsika musha wangu ka. Anditananga. Ndiye wachira musha wangu ka. Unotwidzoka madya angu. Sezvo watsikira wakamusha yewaridzi. Handina rinodzowa. Kana nehanda anoisa madya pandiri. Ndinodariva ndikati anoda kuziva kwandinobva. Ndinobva mativi mana. Ndikati marinzwe here anasawira. Ndiro. Rinonzwikwa. Ndikati aiwaka. Ndikati aiwaka. Hanzi mandirerutsirawo kamapinda mukati memusha. Ndiro. Dzikateteka kureva kwasawira. Hanzi ndikati zvanza. Hanzi mufamba akadare renyu asawira. Kana muda kuredzana nemitoredzana. Aiwa ndiro ichangamire. Saka nawo yapo uhondo ndamisa. Asi muri yeyu iyi inoda kusunungurwa nekuti ndaona kuti pane vamwe vakuda kuti vapoterwe imika ndimunovhuranzira. Movhurira vari kumashure kwenyu uye nzira uone pekufamba napo. Ndiro. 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 Rakajika changamire. Aiwa ndinokutendai. Nekuti ndanga ndichida kuti nditore tsvimbo yenyu nekuti haisi yangu. Ndotambidza imi varidzi vangu. Kana ndakutambidza imi ndimaona kunaka kwayo nekuipa kwayo. Nekuti ndimi waridzi wayo. Ndiro. Ndiro ka. Zvinoyoitwa seiko tsvimbo yenyu iyi. Ndiro. Mukazoti takutanangirai. Ndiro masango. Ndiro. Ndiroro. Uri kuteerera? Munditroma kamitatu. Ndiri masango. Muzonoitora idzoka mukati mechiwara. Nekuti mukazoitora makaisati yakwana idzoka mukati mechiwara. Wabvunza kuti mwaka mitatu mazuva matatu makore matatu here kana kuti chii? Mazuva matatu here, mwedzi mitatu here kana makore matatu here. Mwedzi mitatu. Ndindwa. Ndiro. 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 Taurisa izvo nonzwa vamwe. Muchipirikira imimi vari kupirikira. Changamire ndopirikira. Kana paina nani kurevedzana nenuwo mashoko. Ari kuda kubvunza ngabvunze. Kunyarara kuratidza kuti hakuna naye. Ndinochangamire. Changa chiri chikumbiro changu kuti tsvimbo iyi ndoitora ini jinda renyu ndondoizorodza nekuti takambonosiya kakadiki kaye katakasiya ndikadzokera mukati mesango ndikakashaya changamire. Ndinotenda. Ndinoendawo nevamwe changamire. Ndinoro wati taita kunyangirana kadiki kaye changamire ndakadzongokashaya kana akatora here. Tainge tiri airi vanoziva pakangikari. Hongu. Mwaka mitatu.
Origani idzosa muchivara. Nokuti achaidzosa akaidzosa asi azochemene zvepasi. Mukuteerera ndimi vanhu mukutaurwa nezvazvo. Kadika baba takasiya uyo ari takandokatsvaga asi bekasa rakafanira kutorwa. Matijekesera wekanziona yakanziendera manotarisa vamwe vanosvikawo vachitora vachiti tasigwa ushe nai ndobvatakacherera pasi patakafushira muzvekutetika kuti nhasi pakari munopaziva munoenda. Ndinopaziva asi mukomana ari kuti akaenda vanzi ndakapaenda kuti handakuiona pamwe akatarisa pasiripo imi modzokera munotarisa munoona kuti munokaoneka. atsikira ari mumwe chete vanotsikirawo vari vairi vatatu. Kakangasimudzi kariega newe dzinda racho wakatsvaga ukashaya munosumuka ndaona changaonoona kuti akako zvichiuwa ndiro anzi kana paina ane kubvunzira ngaabvunze msachekaira pana mubvunzo here mberi nerimadzviti musanganisa kakamundifuridzirawo mwana uyo mamundipa ndomufuridzira ndega zvino ndingabvunza saka iwo wakafuridza hondo kupinda mumba mangu chikumbiro changu ngavachisanganawo nezvavadadomba wangu ndiro kakanosimudza kakahondo ndiwe nandi kakanotora bvumo rako kakawisa mumarasha nandi kakawotora mutere hondo nandi kakutaura kwahondo musha mangu ngaidzokero zvine kakasimba kana ndauya ndirisawira ndikakutiita zvakati kakasakandirirunoita kakautaziva here kuti chichaberekeswa mashure kana hondo yakupinda mumusha unozoteya mbebe nasi waunongedzerwa nemhuri yese tete guru wako ndikakuona chakaita kawakabata nemaoko akunondinzwira tate guru wako wakachena akasi zviberekeswa zviri kuteera kakandozvine hondo wakamborinzwa kahunhasi kuti wakaberekeserwa mhepo mukufamba hei ndiwo panedarira kaka usazonyeberwa kunzi nemasvikiro kunzi wakaromba kauna chawakabata iwe neruoko rwako uchiti ndakuenda kumurombera kakamuya unondinzwira ndiro handina pfumo tateguru hondo ndazorodza kakapa tsvimbo yakaine nyoka kakandaita zvandaita ndikaita kuti vasunge mhepo ndosaka wakudzosera radanda kaka wandinzwa wakudzosera rati ndosaka wati imbonazorudza ndiyo iwe kakapauri ndogokopa nehondo kaka batsiridzwa nandi pakati pepeni pasati kuti kune vari kudeketera vachifuridza kuti pakati pepeni zuva rakachekanyii ndiro chakamire mozorora zvenyu gadzidzukei iye ngapfugame pakata mwana ndiwanikoko mori yangu changaii apa kakabati bebe waita mutoro nandi
kakavevedzinza rako ngawafambe newe wagadzirisa parupa rako kokosondione kuti ndikataure mukati memusha wakarorwa vachindidzo nai kasida wanga uri mwana wemusha enda kutsanangurira nandi eya ndiro uyu mwana waniko uyu kane chivanhu kakasikune mhepo iri kunovhara zviri paari kuti zvinyatsobudikira ezviite simba mukakaisagadzira zvakanaka kachitadza mukati memba unorinzwa wakamborifamba here kakadariri kakabva maita sei wanenge wanga vachitobatsirwawo asi nhasi semhuri dambudziko tatorese chisiyai matibatsira tiri pamwe chete zviitwe pano ndindoweka baba wacho kuti mhuri yako kwavari kunoenda kunojeka kakagawandinzwa ndati anopa rupahu ndiwe iri kuti wazokwapinda mumasango pakagara tateguru wako apa nai pane machembere akaripo nai kune vemadziwa vakaisa machira eshizha nandi zvakare pachana chako ichi anditika ndoda kuti kakazoenzanisiwe kakawakambochiedza here dzemuriri pari kuti kudii harina kutaura asi kubuda rakamuna tora fota izvozvi uisa muzvanda zvako nai wotaurira ndipiro kumwana wako kutaura kuti tiri kukudai kasi hatisi kukudai mune mhepo bvisaindereka moya chena nandi ndio tanga waisa maoko okumbirira kana uchizosumudza wonoka 1 sumudza mudzimu kuti uyu tanga wakumbirira womupfutisa wochizoisa woti kana muri mitateguru ndichikuzivai uyai titaure asi kana muchiwambo mira ikoko nandi ndio ndakumbira kuziva zvekama nasikana wangu kana paine mhepo yakashata iripo inadhide ndiri kuda tateuya vakachena mukati memusha ndo manje angu andabata dikiro inotaura nemwaira nyati vazvari moya pamwanasikana kana muripo zviratidzei nesimba mhepo yakaipa handide kubva nhasi ndini zibambo remusha ndakumbira zvakanaka asina ndereka ndiro chimuputisa kekutanga uzongura kuti kana muripo budai ndini zibambo remusha ndakuputisai ndoda kuziva chiri pamhuri yangu ndoda kuziva chiri pamhuri yangu ndinoone kukutambira ine kuti akakomberera zvikwambo kana zvidhoma handiri kuomberera zvidhoma pano kana zvikwambo ndiri kuda tateguru wawe iwo muridzi vasina ndereka yai mukurukure neni wobvunza kuti ndiani yai mukurukure neni mandauseka mune umbagadzi kamaoko arangadzodzika kane kuridza mpuru wose kuti tatambiroshemukatimsha ndikasununguka ndakuombera zvizere nerukudzo ndoda kuziva tateguru mhuri yakaungana sunungukai kaka ari kupe musikana uya anga akasvikirwa toda kuti tibvunze mudzimu uchatanga kubuda tizoti apa pakagara nhingi kuita kuti vana vasabayani vachitiri kubayana mudzimu asi midzimu yakasiyana pamwe ndisekuru vamwe nditete vamwe ndimbuya nandi nekuti vachasara vachiti ini ndinonosvikirwa iwe wazosvikirwa sei yaamapfundo nandi ndiro utofana baba usandiziye ndiri ndega mudzimu wangu baba
Ndiro kurukura tese tateguru zivewo. Kuona imangwe. Ndivati wasika. Reva mchemberi. Nambata rurimi ndiani? ndakasumuka ndichienda mukunda nyoka kakatunoziva kakanotsvaga mukunda nyoka wako unotsvaga china NZOU nandika wonditorerawo mhiripiri nandika wondiisirawo munyu wemibhonzo nandi oisa pakati nepakati pemusha wako kana tipote kunze mukati medumba wopfungaira vana vese wobuda panze nandi dzimuka uziya zvichidzimuka kumaka mitatu chete kwete kunguva dzinoerekana dziri 3 ndiyo zvichipfungaira mumusha mako kana wapedza kutora chenuro yako chinisa mukati memusha wako hondo hamusisina ukanzwa chiti kune hondo unenge uchinyeba unondinzwira kana unenge wakutopara mhiri shonga mukati memusha wako wandinzwira racheka ndiroro racheka unondotsvaga mukunda nyoka kana zvapera kudaro taushandisa uchaisa munyu wemabhonzo motora chamunoshandisa zengo nandi wopfungaidza mukati medumba rako zvareva kudzimura mweya wenyoka nehondo nemhepo nandi zvidzimuka mukati medumba rako iyi micheka yako iyi yakatotanangwa kare saka ukuona mudzimu wako usukuwana simba pasviri nandi unosuka micheka yako mukati memadziva weiyanikira kumadziva ikoko uchizoipeta woisa mukati medumba yamitsvaka iyi rajeka kati ndatenda andizoi kana pana nekundibvunza nekuti vari kuita zvavakuita sezvitini vakatanga vamwe vaviri handiziti mungavaongororere vaviri ndataura ndikati mukati memusha muno mune midzimu irimo asi anziva nekuti paushe kasi akatakura tsvimbo yese ndeuyo yatateguru dzitateguru gombwe remumusha asi kana vakuda kuti rizogadzirwa munototipara nokuti ndauya kuzodzimura hondo papi pano nekuti ane nhau dziri kunzi dzitange dzazoenzaniswa ane tsvimbo yaafanira kugamuchidzwa tsvimbo yemusha mwana ndiyo hakuna nyoka zvakare ichamutekeira asi ndatenda inotsvaga zvandati mukati memusha wako nandi ndiyo kana rapopo rakairira tafambira iri kaiti kakaonoshamba kumapopo usotipara nandi kuenzanisira nhau dzevana vavako vese kana mari kana usungurwa kana dzimombe remadzivo kakaita zvekutamba karori kachakuti vana pavo kachidzosa pamusha kachikura kachiramba kadzisa dzinotseka mukomanaka kakutatangwa fukaikana izvo zvinokana kwanopara kakaka mutombo iwoyo kana wandati uiteka ukapfungaidza zvokundi yatopera wachizonotamba mhuri yako wachinopara zvinowana kuti vasununguri kasi ivo vasaende kumberi kwababa zvekodende kuti mane mudzimu nandi nekuti munenge makutozozvitonga imi makuita zvenyama dzenyu zvisivi zvevadzimu vadzimu havapikisane nekuti dzinza rimwe chete hakuna mudzimu unotaura kuti uya usi mudzimu nandi nekuti vakapara mukati memusha uno nekuti wakaona kuti musha uno makachena zvaakuitika zvazvo ndizvepanyama zvekunotsvaga kumadzisawira nandi itaidare rimwe chete nandi orega kuti musha waita zvake mazvake baba nekwavo vana nekwavo muchienda mudzimadzisawira munobudisa chii itai chimwe chete kana vafunga kufamba kwatoti uyu mazvake musha uparara zvino unozonzi baba pakaikana usingagone kuita kuti mhuri dzako dzinge dzakaungana
Mareva wachinzo zvakanaka saka bonoreva asi senhau ingechitika ere kunzi ndofunga ndiyaipa ini ndiri kushayawo ndipapi ndichitonzwa kuti mumba makandwa mhepo kunzi ndione dzimu unotiona ndiro nevavakidzani chaivo vasiri kuda zvaukuita izvi vari kutokukanira vavakawakidzana navo vari kutokukanira dutu pamusha pano kuti paita mazvakanyima zvokunangwe huroi vaseke ndiro wakarireva konda ivepo ini ndiri mhepo inobva kwainoenda isikazivi kwainoenda ndorakekutsanangura vamakavakidzana nava nekwaukaenda kunopara kumadzisa uchasvika kuzobatsirwa ndokumwe kwakumwe kwawakapekedzwa mimwe mhepo nhasi unodzakunetsa pano ndiro pana nemubvunzo here ndisati kainoputika woisa zviyo sumudza hondo dzosera nehondo isa zviyo zviputike akaita izvimibate hondo usamba muviri yako chena moita chimwe chete kana maakuda kudzosa mudzimi musa modzosaka mudzimi yenyu yotekaira zvakanaka komatarika pamba pehusheka mhepo dzemukati medzinza matategura anototero pamusha wakachena dai musha uno wakasviba heya mhepo dzese hadzaidzigara pano pangoita mhepo chete yaenda yanotekaira nhasi uno yako yese shaisano kuti waite musha uite mazvake mazvake kana maisingoita pamwe chete mabira muchifambidzana zvakarwadza vavakidzani nemadisahwina nhasi uno yatida kubatsira tinoparadza zvacho zviripo unondinzwa makopi ndakasangana nawo ariko akanasitokura ndikuya zvikaramba mako ndo makachena ndiro ndotekaira zvangu kuzodzimura hundu ndiro ndiro makumbo nemusana ndiro ndorangoda kutauraka kuti urwere munyama dzangu handisi kunzwa kusimba nyama dzangu hadzisi kunzwisisika ndichakupa mutombo wauchashandisa panyama yako usunungure nyama yako nekuti uri mutenda makumbo musana zvinobata dzimwe ngoshaya kushungu nechikafu ndiroka rangochida kubvunza ndiroka rajekaka ndinenge ndichikuona ndichikuzivai zvamanenge muchida kubvunza ndiro ndofuratira zvakuchangamire kai sekutaurwa zvaitwa nasekuru NZOU kuda kuti pangoda kubatana toita chimwe chete kwete kupokana mazvake mazvake kana paine chanetsa umwe wogara pasi semhuri ngatifambe tigadzirise zvinhu zvarambwa zvekunzi mazvake mazvake umwe akaenda kwake uchaenda kwako unodzwa umwe neumwe anoita matarani kutaura kwake vamwe vari pakutaura pekutoparadza vamwe havatauri havagoni kuvaka saka ndozvakudiwa kuti muchinge muchibatana wozokaita mazvake mazvake uchanodzonzi baba wakaipa kana kuti mai vakaipa iwo nematambudziko uchazvitambira saizvozvouya matobayana asi pasina chiripo dziri nzira dzinenge dzichida kugadziriswa zvinhu zvofamba zvakanaka kuira kuti rese rataurwa baba ranzwika zvoda kuitwa zvoitwa chekutanga chamuchatotanga kuita chiripo chine udzamu kuita unotenga zvinhu zvamanzi mutsvage kana mukunda nyoka mouya mupfungaidza nezvamanzi mutorimise kuti hondo idzimuke mukasadaro izvo zvinofanira kutoitwa nhasi hondo yogara yadzimuka musaverengere kuti tozozviita rimwe zuva garai mazviita musazovana chinokuvaraidza kana kukuvhiringai timarongerwa zvenyu nachangamire zvino inini wenyama ndinozadzisawo kuti kudii tatongofanana zvamaudzwa ndo zvamakatongoita nekuti inini ndinozokutaurira nepasiripo ndakutaurawo zvepfungwa dzani dzangu ndatenda zvangu wadaiwe muno ndinofuratira zvangu matari asaradhini muchasara muchizara
kuzadzisa zvamadzimai. Panga pachida kuti pajekeswe kuti papachitora kuti vantu vamire mashandi saka anozotanga kana kutapa seji kana musha wajekeswa musha wachena vana vajekeswa muchisafota pasise dare muchikumbira mudzimu chatanga kutubuka ndiro tisiratianga dzemusha machangarire vanobikira matateguru amaiwe musha oenda ongoka hama dzinodiwa ndo chirongwa chatanga tinacho nhasi. Ndofunga basa raitwa naGogo mariona. Isusu pari zvino hatina zvakawanda zvekubvisa kana kuwedzera. Tamirira kuti tione kuti mhuri ichatibata here ichiti dambudziko rapera kana kuti zvichiripo. Asi sekutaura kwavaita ndofunga manzwa Gogo vachiti aiwa inini basa ndaita. Svimbo ndo yange yakatakuriswa zvinhu pane vanhu vanokusairira mhepo kuti zvizonzi ndiwe nekuti ndiwe unoita zvechivanhu. Uyezve patsanangura ndakaona vamwe kuma-comment section vachibvunza kuti ko musha wacho ungava nemudzimu yakawanda here. Hanzi mudzimu unovinga panenge pakachena. Ndosaka maona vana vakawanda vachinzi vane mudzimu. Asi ndofunga maona kuti zvakawanda Gogo vati aiwa inini handichakwanisi kuti ndinge ndichikubatsirai zvakawanda nekuti inini chandavinga panapa kudzimura hondo nyaya yenyoka yamakandidedzera. Kana zvakuda zvimwe aiwa munenge makuchiuyawo kamudare mangu. Inini zvandakadanirwa neDrewmas media ndezvekuti ndingoenzanisa ndidzimure moto wanga uyu wangu wakunetsa pamusha. Saka isusu tamirirawo kuti tione kuti mukomana achati chimukufamba kwemazuva zvichiri kuitika here kana kuti kwete. Ngethemba lizibonele enkundleni ukuthi uGogo ungenile yena kade sekhuluma ngokwemoyeni kade sebanjwe ngumoya lidlozi lakhe wakhuluma kade wakhuluma ukuthi hayi phela induku leyi o intonga leyi yiyo kade ithwele yonke imimoya. Liyakwazi ukuthi izikhathi eziningi ngabona lapho ohamba khona idlozi kulapho kuyabe kuclean khona kulapha kuyabe kulokuthula khona. So uGogo uthi hayi mina ngikulandileyo ukuthi ngizonceda umfana. Ngethemba libonele abanye ade bekhulunywa kuthiwa hayi balani balama amadlozi. Abanye babebuza ukuthi kanti umuzi oyi-1 ungaba lamadlozi amaningi njengoba ngeke ngathi ukuthi amadlozi athanda lapho kuthule khona okungela msindo khona okuyabe kuphomba ukuhlala kuthula abantu belandela isintu sabo. So abanye ubabambile wakhuluma ukuthi hayi ledlozi kulalokho ofuna ulungiswa. Wathi kodwa kwanamhlanje ayisiyo into engilandileyo mina engakufonelelwa iDrewmas media ukuthi ngizonceda umfana lo ohanjwa inyoka. Into enzayenza engifunayo ukuthi ngichiye umfana lo right ngishiya umfana lo engasahanjwa inyoka ungasela ubudlwangudlwangu obukhona ekhaya. Asichimwe chiyera chinhu chandabata ndechekuti Gogo vambobata nyaya yemitambo zvikanzi ko naye mamwe masawira anogoita sei mitambo mwana akaremerwa. Shuwa vanhu munongoti mukaona dambudziko remunhu makutoti kwakutodiwa bira kwakutoti ko bira rinoitwa sei kune mhepo dzinenge dzichiripo mumusha mumashure. Vangu vachitsanangura kuti kana paine mhepo vanhu munotanga mabvisa mhepo nekuti mukupemberera muchiita mapira mukupembedza mhepo panoti mutange marwa nemhepo mukazoita mapira mhepo iripo makupembedza mhepo kuti isimbe. Mangwana madzudzu anouya akati wandei. Uyezve kumadzisawira unofamba uchiti ndiri kunogadzirirwa sawira atokutakurisa zvimwe atosimbisa mazimhepo mweya yetsvina iwo pawakuzofamba wakungonongedzwa especially kune vanhu vanenge vane chivanhu kana zvipo. Vanhu vanogona kuziva kuti hongu uyu tinomubatira pakati nekuti achauya. Vamwe vanenge vakungodawo mari kuti vangoti hanzi ndinobatsira asi vachiendesa zvinhu mudondo. Dai hama dzinodiwa vanobatsira chikumbiro chedu zvakare seDrewmas media kuti mukubatsira veduwe dai maitiwo mwoyo wetsitsi wekubatsirawo murudo kwete kutakudza nekuti vamwe kunenge kusiri kuziva kuri kuda kutungamirirwa. Waenda kuna sawira vanonoisawo mhepo dzavo kana kuti vanonochiva chipo votora kamudzimu kana kuti voita sei. Chii chakadaro naivedwe kunzima kakhulu soko. Ngiyathemba lezizwela usoko ekhuluma ukuthi uGogo wayebuza ukuthi kanti imidlalo yesinto yakhe yenzakale lapha ligide lamadlozi lina umntwana engakasili liyabe likwazi ukuthi ligedela ikuyini na umntwana wethu uhamba inyoka lina seliyenza imidlalo yesintu liyabe liqinisa imimoya emibi ngoba ukuthi kube lemidlalo yesintu ukuthi liqale likhipha imimoya emibi kwenza ukuthi imidlalo yesintu leyana nxa ligide
ligidela amadlozi libe kwazi ukuthi ligidela amadlozi ngoba kolilanga lizathi liyenza khonokho ligidela imimoya emibi isukume iphakame ngamandla lingakanjani lingalungisanga lutho so liyabe ligcine libona ngani into azihambi ikanti lina kule ndawo eliphambanisa khona kodwa ngiyathemba ukuthi sizaba lenye program yokuthi ukufunda kupheli sike sizwisise khonapho ukuthi nxa siba lemidlalo yesintu iba khona sokuhambe njani iba khona sokutheni ngiyalithembisa ukuthi singaqeda khonapha sizake sidinge phela ukufunda kupheli sibe kwazi sifundisananeni ngiyakwazi ukuthi kulabanye abajala ukuya ku Drewmas media befuna ukunceda ukuthi lawe nxa usiyanceda ungabona ukuthi hayi ukhululo kumbe ugogo lo usengingenisa egangeni kumbe inyanga kumbe umuntu yabe kuncedisa uhlube kwazi ukuthi hayi ngeke sihambe ku stage lesi singayenzanga lesi stage so sizathi ukuthi sibe le program yethu leyana kuthiwa ukufunda kupheli sike sifundisaneni ukuthi izinto zesintu zihamba njani. Asi chimwe chinhu futhi chandishamisa chira ndechekuti sawira kwanga kune mwana vamboramba naye vachiti ni ndoda kumubatsira toda kutoti tiite zvekare mumwe mutambo tipemberere izvo zvataita futi mumwe mvunzo kuti ko vanorambira nemwana voti toda kupemberera iye achiri nedambudziko kubika doro rinobikwa sei achiri kufambwa nenyoka. Pavatoti vari kuteera kudare kuna gogo pavangosvika 2 minutes vangoimba 2 minutes tazongona munhu haana kuoneka angoerekana asimuka asawira vacho vakati rega nditeere ndioneka kozi vauya vari 2 vazongotanga kukanda maoko vachibuda vachienda. Tinobva taita mubvunzo kudarika mhinduro kuti kochi vashora chidare here kana kuti pane zvanga zvakutoitika pavari ameno ipapo. Njengoba ikhuluma ukuthi umntwana lapha kade khona kade esendaweni lapha singathi inyanga ejayelane lo baba sishonene bathi ngusawira singathi maybe ngumngani wemuli okade kuthiwa uyancedisa nguye kade sesitshela ukuthi hayi kufanele sipheke utshwala utshwala lobana bokuthi sithokoze sithabe phela ukuthi sigidela amadlozi kodwa kade kusimangalisa ukuthi ligidela njani amadlozi indubo zingakapheli ekhaya so sithe sesikhamba wasesithi sasesithi asikhambeni sonke liyabona phela ukuthi umntwana uncediswa njani sesithi hayi ngiyalandela ngizalandela nomunye wami bathe befika bathole phela sesiqalisile bathole ugogo seqalisile ukuncedisa umntwana kahle ugogo wangikhona kahlalanga okwe more than 2 minutes wahle waphuma singasakwazi ukuthi kuyini okumenze waphuma ngoba vele kade kungakabi lento kade kungelanto esingathi iyaphumisa so siyabe singakwazi ukuthi kuyini okuyabe kwenzakala ngoba uthe ephume khona phana enkundleni yangikhona waphuma elahla izandla lokhana ukuthi hayi kakwanisa ukuhlala khona so siyabe singasakwazi ukuthi uyabe soleni sibili kumbe kukhona kade sokumchisa thina singakubona. Chirarega itiregedze kupedza nguva timirire ma-results kuti zvichafamba sei. Hama dzinodiwa tichadzoka tichikupai ma-updates kuti nyaya iyaya zvakapera here kana kuti pane zvimwe zviri kunetsa asi kana zvisina kupera munongoziva tinoedza nepese patinogona as long mhuri yatitendera kuti tivabatsire kusvika dambudziko rapera asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.